said to be a sacrifice. Then tinenge dzakawanda dzekuti vanhu vanoenda kudenga, like takaripota kuti 2016 when Jesus Christ preached in hell, people vakaitwa remembered like tongai moyo day one, nditika pakaita Muammar Gaddafi, pakaita Hitler, vakakwanisa kubviswa from hell vakaenda even to heaven, anditika vaitirwa nyasha vachipa inonzi automatic advanced entry, anditika even currently Queen Elizabeth II vakakwanisa futi zvakaripo automatic advanced entry, ndokuti zvakanyorwa nemafake accounts kuti ye vairohwa nevanhu vatema vaizodiwa vari kunzi vanichi kwai vanani ameno, those are fake accounts. Sakangoti Queen qualified for the heaven, ndo zvandakakwanisa kutaura nyema automatic advanced entry. Chazotaura kwekupedzisira zvemaaccounts kuti aya mafake aya hasi edu, tozopa edu maaccounts kuti iyi haisi edu. So vanhu vazhinji zvamunonzwa on social media, even yakanzi God is ill recently, yakabuda that was October, nditika yakabuda ichinzi Mwari vari kurwara zvisingatoiti, ngatiwanamatire Elijah azodini, ndiye ari kunibata munamato wacho, hakuna